Ndine mwana ane 16 years ari kuti akabatwa nababa wake. Ndaenda kutungisa muna September chida notora mabirth record evana. Ndaenda notora mabirth record evana, baba wacho akazondifonera akanditi zvoni wewe chirara ikoko sasadzoke. Oita se nekuti ndaenda zuva resiriro ndaenda chiri china mabirth record aitorwa flight. Vandati alright ndarara kwatete vangu kuchitungisa ikoko. Ndarara ikoko ndikazosvika kumba. Mwana abva atanga kundiudza kuti mama dhedu vandibvunza kuti uchiri musikana here kana kuti wakakanganiswa kudhara nemukomana, nekuti pawaimbuka wakamboenda kuhoride namai vako hapana mukomana here akambokukanganisa uri kwambuya vako. Anzi mwana achibva ati handina. Zvikati saka ndozviziva sei ndaida kuzvizivira ndega. Saka inini mwana akatotanga kuchema manguva yacho pandamubvunza kuti kweyo bhi saka vazokuita sei, achibva ati hapana. Ini ndokunyarara kwandikaita na September. Rapera. Ndokunyarara kwandikaita nyaya. Ndikati kana pasina zvawazokuita hazvina kuipa. Asi mwana akabva ati zvoni ndaenda ndikanoudza gogo amweni wangu inini amai vemurume kuti ndeti ndozvavaita sei zvavandiudza. Uri muna September boko mwana anga asingaende kuchikoro. Kwabva kwaitawo mumwe munhu akati zvoni ndokumbirawo mwana kuti sezvo muti haasi kuenda kuchikoro ndina mai vangu vari kwaMutare kuti mwana aite sei tikwanise kumuendesa kuchikoro anodzidza. Asi mimi nemuchita sei chete tisingachamubhadhare mari asi anotomukwanisa kumubhadharisa school fees kuti iye akwanise kuenda kuchikoro sezvo akangogara. Hazviiti. Rekedza yangoenda abva aenda September yewo. Akabva azodzoka December yakadzoka ini ndatowo kunopa namama vangu. Nekuti baba vanga vatora mumwe mukadzi wakauya nawo. Ndaiona kuti magariro acho ataita nemukadzi iye zvanga zvisiri kuita, yongogara vachingondirova vachindiita semba nangoti ndisuduruka. Saka mwana akatozobva kuhoride azviya kunoko muna January. Vandamutambira tibva tazotsaurira nababa wacho vaibva ndadzokera futi. Ndakuti zvikoro zvavhurwa chiuya nevana vangu ndikwanise kuendesa kuchikoro vese mari ndinayo. Ndikati zvingori nani ndingonoshingirira vanoendesa vana vavo kuchikoro. Pandikaenda nevana ndibva ndanogara navo January, February, March. April ndopandakaona mwana anechi mumwe musi nditi imbo wachowo maifoma ako wega nemanapukeni emwana. Izvino zviri kuita akakunzwa nungo kekuwacha iwe wacha wega. Ndibva ndatogara padhoga. Saka akapfeka katopu kewhite kanga kakangwerewera. Ndopandakaona mwana akadhindikira bhuku. Ndati bhiu yakunobva we kuti bhiko ingwaniguvhira uri kubuda kunze chii. Pandikati vhura mazamu ako tuone. Ndaona mazamu akaita black. Ndopandikati iyi inhumbi. Zvikanzi ndikati naye bhipo wakaenda kwaMutare ikoko wakaenda kwaMutare asi wakanoita zvawakomana here. Bhi achibva ati angaenda kwaMutare kwani? KwaMutare kunodzidza. Vanga ndasina kukama nawo. Pandikazomubvunza kuti ko iwe wakaenda kwaMutare hauna kuita mukomana here kwaMutare. Zvikanzi handina mukomana wandikamboita ini. Ndikati saka iyi nhumbu yauinayo wakaiwanako. Ndopa akataura kuti ndakabatwa nadhedhi pai pandikambokudza ipai. Pandikazoreva kuti hapana zvavakandiita vanga vatondibata asi vakandiita haisi nyaya yekutaura. Ndokuzozivawo kwandikaita kuti mwana akabatwa nadhedhi wake. Saka inini handina kukwanisa kuti ndivaudze dhedhi wacho nekuti vanoita zveviolence, vanoita zvokurova. Ndakakwanisa kutaura namama vangu ndikati mama pai pandikambokudzai nyaya yekuti pandikambokudzai kuti mukwasha wenyu ndo nyaya yaaita yekubvunza mwana uno anga atomubata mwana atonechi nepamuviri. Saka mama vangu akazokwanisa kuuya achibva wangonanga kupolisi wachibva waya nemupurisa wachibva wabatwa vaendeswa kubva vanorara 2 days variwo. Tibva tapiwa mapepa ekuenda kuchipatara kunoti anoendeswa kusikani. Aendeswa kusikani achibva aonekwa zvese zvikanzi nhumba ichete kuti aite ibviswe nekuti yatokura ane 24 weeks. Tadzoka bva tazoenda kukoti wanga kusina mamejistrate musi wacho iwowo. Ndopandikaudzwa nemupurisa wakanga tinaye kuti mimi makasununguka here kuti muwane kumwe kwokuti munonogara nekuti mutemo wesu hautitendere kuti tidzinge baba vemusha pamusha pavo. Ndikati inini kana vati ndibvawo pamba pavo ndinoita sei ndinobva ndinoenda kunogara chikwana mama wangu.
apa ipapa nguva iyo handakwanisa kuti tiuye kumba. Ini ndakabva ndatodzoka uyu tibva tamusiya kuchitungisa kwavamwe tete, akanzi achafanira kudzokera kumba. Tamusiya kuchitungisa kwavamwe tete abva agara ikoko. Saka ini nekugara kwandaita ikoko navo vaingogara vachindipopotera, maida kutondisungisa kuti musare muchigara pamba pano, ndichida kuita mapurani ndichirwadziwa nekutora kwandikaita umwe mukadzi. Saka unogona kufira mumaoko mangu. Saka ndakazongoona kuti togona zvedu kuzokwadzana ndogedza ndisuduruka kubva kwandakaita nevana. Imba ndeyedu, ini takatovaka tiri 2 naivo. Ini ndikatomhanya zvidhina, ivo pavanga vari kushanda. Ndikaita ndegedza ndimhanye zvidhina sezvo ivo vari kushanda, tikwanise kuita se kuforoma zvidhina, vakwanise kuvaka, tikwanise kugara, vana vakaita se wawanda. Asi pavakatora mukadzi, mumwe mukadzi wakatora kwamudzi kuti hapana chake pano. Even mapureti, midziyo yese yandaishanda ndeyevana vangu, zvese zvepano zvese ndaitira vana vangu. Saka uya kugara hapana chaunofanira kutya panapa. Saka ndakangoona kuti ndikwikwiddzane nawo ndokuzongodzwawo kwandakaita. Kufonerwa chero handisi kunyatsoziva kuti iri kufambiswawo sei, nekuti inini pandikangofonerwa apa ndikangoudzwa kunzi dhoketi rakadzoka, asi toda kunzi muende kuma-DNA test. Saka kunotodiwa mari. Murume anofanira kubhadhara mari ndiye, asi kana muchimupomera mhosva ndimi muchadzorera murume wenyu mari. Vandangoti ahurahiti tinoenda kuma-DNA test kwacho. Saka takanzi kuma-DNA test toenda kana mwana azvara. Zvakaitika mwana anga aine 15 years. Anga aine 15 years, ezvino zvimbe yake ane 8 months. Akutasira nadheki, saka nini semwana mukuru wekutanga ndakati chirege ndisei ndingobikira vanun'una vangu, ndasara nevanun'una vangu vese. Ndondavabikira dhedhi tatoita sezvo zvakanaka-naka. Ubva wanyora meseji pafoni kana masista kana mapedza kuita sekuwarudza miti sese tinamati, totatoenda unowarudza. Tapedza ubva wanditi ndasikada kuti tinamati. Pane kanyaya ndakutaura nemi pamusoro pemukadzi wangu wechitu. Ndangoti rege ndise tigare ndinzwe nyaya yacho. Wanditi gara henyu pasaidi pembedha. Ndatogara. Zvikanzi mamenya uramba kuti mukadzi wangu auye ndanguita zvefosi zviya kozi ndikavatedzera imba yacho yaingatombobuda. Mama ubva ndondati ini handingambozivi, handikwanise kudaira nyaya dzenyu chakaita henyu hamune mangoita. Vapedza kudaro vati masista dambovhunza kuti pamukauya pamukaenda kuholidhe kwagugu yenyu hapana here mukomana akambokubvisa umhandara akambokubata? Ndati handina. Zvikanzi ndangida kuzviona ndega chichi. Munogozviona mega sei? Zvikanzi datozvionera ndega. Vakavhoidzera vhulumu unorara. Ndakangobuda ndakangoita zvokubuda ndakuchera. Wanditi ndikaingoinzwa nyaya iyoyo ichitaurika haifanira kutombotaura, hauna kumbondiudza kuti vanondiita sei. Ndangochiona itanimbotaura. Ndondatoenda mumba, munin'ina wangu ndikasiyira ubva ndibvunza kuti sisi muri muchemei? Angoti mangwana uzondiperekedza kwagogo makuseni. Zvikanzora iti tisatoenda kwagogo vakamuka muma4. Ubva wandimutsa zvanzi nyaya ichaya asina kutomboinzwa ichitaura izvozvo pane kwandada kuenda. Ndichadzoka kana mhuri yauya maudzoti ndambobuda. Wangotora iti kana musatomboudzi henyu ani kana zvakaitika. Ndinda mwanangu ena ndanoudza gogo kuti zvakaita dhedhine zvakamanhera hazvinambosvikarira. Vandibvunza kuti uchiri mhandare hapana chikomana wakamborarana here dazvonora chindega. Gogo vandibvunza hapana zvawakakuita, ndondati hapana. Ndangonyarara. Ndatodzokera kumba nevanun'una vangu. Mamovha wazouyawo kumazvaro iyo. Hanzi ndondangovaudza zvandikangoudza gogo kuti ndozvandibvunza dhedhi kuti hapana zvawakambokuitera. Haunambopiswa umhandare here uchiri mudiki. Zvana mama hapana zvawakuitera semu zvakangoitwa nagogo. Ati hapana. Mashure pawakatanga kungoenda kubasa kwavo kubhulawani vaingonditi masista imimi kubva muri mudiki ka hamusati mambonipakisi yenyu ndokumburokisi yenyu. Madhezi avo tikatanga kuvaka imba ichiri kumba kwedu. Ndibaba wako chacho akakuberekera kuti ndi ndibaba chaivo.